Ndokuchingamidza mese. If you kneel with me, we'll start with a silent prayer. Amen. Amen. I want to make one point that ties into yesterday. Ndoda kutaura imwe point imwe chete inotidzosera kunezuro. It was hinted at through the study. Zvakanga zvirimo mustudy yese. But I actually made it in the prayer. Asi ndakazviita mumunamato. I spoke about the fact we're about to go to the Levites. Ndakataura nenyaya yekuti takuda kuenda kumaLevites. That we have been blessed by a message of salvation. Takakomborerwa nemeseji yeruponeso. Developed over 32 years. Yakagadzirwa kumakore 32. And I think Elder Parminda described it very well. Ndofunga kuti Elder Parminda vaitaura zvakanaka chaizvo. When he said that it seems people are losing sight of the fact that this message is prophetic. Pavataura kuti vanhu vakuita sekurasika muono kuti meseji ino ndeyechiporofita. It's based on parable teaching. Inogadzirwa nechidzidziso dzemaparable. We are looking at these things through prophetic eyes. Tikutarisa zvinhu izvi nemaziso echiporofita. I don't want people to feel picked on or targeted. Handidi kuti vanhu vanzwe kunge vari kurehwa kana kuti vakanangwa. But I see it so often that I want to comment on it. Asi ndinozviona zvakanyanyisa zvekuti nditaona kuti rega nditaure nezvazvo. Going to screen share. Ndichashare screen yangu. Does everyone recognize this? Munhu wese anozvisiva here izvi. It's an illustration that goes around frequently. Muenzaniso unowanzotenderera zvakanyanya. By an ex-Adventist pastor. Wakagadzirwa nemumwe pastor aimbova wechisavadha. And things like this. Zvinhu zvakaita kunge izvi. This and others that are similar. Nezvimwewo zvakangofanana naizvozvo. I see shared so frequently. Tinoona zvichingosheyiwa zvakanyanya chaizvo. We all know the parable. Parable iri tinoriziva tese. So take your mind back to the parable. We won't read it. Tokudzoserai mupfungwa kuparable iroro hatichariverengi zvedu. There's 99 sheep in the fold. Panenge paine masheep 99. And there's one sheep that has strayed away. Paine imwe chete So that sheep that has strayed away. Iyo yaenda kunze. What's wrong with the sheep? Chii chakashata pa? The sheep is a sinner. Sheep iyoyo mutadzi. And the
parable goes, parable yacho inotaura ichiti Jesus will leave the 99 to find that sheep. Jesu unobva asiya 99 hwayana dziya otsvaga hwayana. So if the sheep is the sinner, kana hwayana iriyo mutadzi, what are the 99? ma 99 aya Compare and contrast. tinobva taenzanisa. Not sinners. 99 haasi vatadzi. Jesus went to the lost sheep of the house of Israel. Jesu akaenda kuhwayana dzakarasika dzemba yaIsraeri. He went to the sinners in Israel. Akaenda kuvatadzi vemuIsraeri. And we think that he just went to the people who were cast out by society. Tobva tafunga kuti akaenda kune vaya vari kunze kwesociety. We misread. Hativerengi zvakanaka. He went to Pharisees, publicans, Sadducees. Akaenda kuvafarisi, mapublicans nemasedhusi. He went to sinners. Akaenda kuvatadzi. So would you rather be the 99 or the 1? Saka unoda kuva upi? 99 here kana kuti imwe chete? The sinner or the sinless? Mutadzi kana kuti asina chitema? Do you want to be in the fold or outside of the fold? Danga urimo mukati mefold kana kuti usirimo mufold? What is the fold, by the way? Fold yacho chimbori chiiko. The fold is the house. Fold ndiyo imba. The house is the kingdom of God. Imba ndiyo umambo hwaMwari. Do you want to be inside the kingdom of God or outside the kingdom of God? Unoda kunge uri mukati meumambo hwaMwari here kana kuti uri kunze kweumambo hwaMwari? When that shepherd gets that one sheep, apo mufudzi anotora hwayana iroro rimwe chete, where is he going to put him? ari kuisa kupiko? He's going to put him with the 99. Achariisa kune dzimwe 99 dziya. If someone's drawing on the screen, could they please stop? Na vari kutara-tara pascreen chimbomira izvo. So where does God want that sheep to be? Saka Mwari anoda kuti hwayana iyi inge iri nechepaki. If the fold is such a bad place, Kana fold iri nzvimbo yakashata zvakadaro, why is the shepherd trying to put him back in there? sei mufudzi ari kuedza kumudzosera kufold iyoyo With all the other sheep nedzimwe hwayana dzese that are obviously intolerant, racist, homophobic, sexist sinners? vari intolerant, vari homophobic, vari sexist, hatadzi vega vega. So after 32 years of God teaching you parables, Kwemakore 32 Mwari achiri kudzidzisa muparable. are you going to take one of the most simple, beautiful parables Jesus has ever given us Uchatora here parable rakashonaka kudaro ratakambopuwa naJesu, completely break it chikora from a liberal Adventist source kubva kune sosi yechiliberal yechisavada who does not get equality asinganzwisisi zveequality and tie that to this message obva waisungirira pameseji ino that's built on parable teaching? inogadzirwa nedzidziso yechiparable? The fold is the kingdom of God. Fold umambo hwaMwari. The whole point is to get that lost sheep back into the kingdom of God. Nyaya yese iri pakutora hwayana yakarasika iyoyo toidzosera muumambo hwaMwari.
If the sheep in that fold kana hwai dziri mufold iyoyo were Pharisees, dzanga dziri Jesus mafarisi, says, Jesu unobva ati, you Pharisees convert people imi mafarisi munoita basa rekuchinja vanhu, and make them twice the children of Satan they were before. muvaita kuti vange vari vana vaMwari zvakapetwa kaviri kupfuura zvavanga So is vari. that what Jesus is doing? Saka ndo here zviri kuitwa naJesu? Is that the fold he's putting them into? Ndiyo here fold yaari kuisa vanhu mairi? You know that's not true, Unoziva kuti hazvisi zvechokwadi, which means this is not the parable of Christ. zvoreva izvo kuti harisi iro parabho raKristu. And this is exactly the problem with liberal Adventism. Mobva maona dambudziko rine masavadha vari liberal vaya. They make salvational mistakes because they don't use parables properly. Vanoita mamistakes ane chekuita neruponeso nokuti havashandisi maparables. If you're in the kingdom of God, Na uri muumambo hwaMwari, you're not holding one of those signs. usina kubata zvimasaini zvakaiswa izvi, And you would have to agree that this shepherd unofanira kubvuma kuti mufudzi uyu is taking that lost sheep ari kutora hwai yakarasika iya and making it twice the child of Satan it is before. oita mwana waSatani akapetwa kaviri. Then you would have to agree, second point, Unofanira kubvuma futi point yechipiri that this lost lamb, kuti hwai yakarasika, because I've seen other parable illustrations by this author, nekuti ndakaona mienzaniso yemiyoriyoyo yechiparabho chake, that this sheep is a gay person or a trans person. kuti hwai iyi munhu ari gay kana kuti ari trans. So they are the sinners Saka ndivo vatadzi God is trying to bring into the kingdom of God. Mwari vaari kuedza kukakata kuenza kuumambo hwake. Third point that's wrong. Point yechitatu, You've slipped back into that same issue wadzokera iwo kunyaya iya that Elder Paminda spoke of and I spoke of, yakamutaura naElder Paminda ine ndakataurawo nezvayo, of this Laodicean, not fit for purpose idea of love. yerudo rwuya rwechilaodhisiya rusingachabatsiri. It's to be honest, it's empty fluff, it's sea foam, Haruri empty, haruna charwinaro. which is why churches that teach that never have it in them. Ndiyo mhaka madzikereke anodzidzisa izvozvo havana rudo runaro. When God reaches down to that lost lamb, Mwari pavanonanavira hwai iya yakarasika, he reaches down with the everlasting gospel. vanonanavira neevhangeri risingaperi. What does the everlasting gospel look like? Ivhangeri inogara nerisingaperi yakaita sei? You are sexist. Iwe uri sexist, Please stop. ndikumbirawo mupereke. It's humiliating. Zvinonyadzisa, It's painful. zvinorwadza chaizvo, It requires you to remake your worldview. zvinotsvaka kuti ugadzirise patsva muono wako To iwe, follow organization, kuti utevedze pamatsiko eorganization, to behave properly. kuti ubehave zvakanaka. It's not an easy or a pleasant experience. Asi experience yakapfava kana kuti inonakidza kwete. Do you think I'm going too hard on this author? Ndofunga kuti ndamunyanyira munyori uyu. I will share one more. Ndichakuratidza imwe chete zvakare. Dear sweet Jesus, Jesu, I was actually trying to escape. ndaiedza zvangu kutotiza. Please don't take me back to the kingdom of God. Musandidzoserawo kuumambo hweya hwaMwari. Or as this author describes it,
kana sezvaanotaura munyori 99 idiots. vai 99 mapenzi. And what is God doing? Saka Jesu ari kuita sei? Ignoring him and taking him back. Vari kutomuignora vachitomukakata achienda naye. So even within the parable, it's so broken. Because this author does not understand the gospel, let alone parables. So when I laid out over 7 presentations gay marriage, memes like this are an insult not to me, to God. When his messages, his kingdom get represented like this. Women and gay people are not the sinners in Zion. Coming back to the global message. Millerite history, it's limited. 1888, it broadens to Christendom. 1989, World Wide Web. 1989, World Wide Web. Something quite global. And part of the message of the last 5 years 7 years since 2014 has been a maturing of our understanding of end time events. God took us from Laodicean Adventism. With that, we had some issues with our worldview. Our ideas were overly simplistic. They were built on a model of how the world worked 150 years ago. Or at best, 70 years ago in the time of the Second World War. They were laced with conspiracy theories. And because of that, when we looked at external events, it really became a fantasy. And through our problems, God was still with us, God still guided us. But he steadily pulled us away from that position we were in. I'd like to probably explain one of the points I find the most fascinating. About how our view has changed.
zvakanyanya sei. The way Adventism thinks, Mufungiro unoita masavadho, heavily the way we thought for many years. mufungiro wataiita isusu kwemakore akawanda. We have this idea Hatine inofungwa iyaiya that here everything's good. yekuti tisati tasvika No pariformula real zvese problems. zvakanaka. Hapana matambudziko kana. The United States starts to turn more into a dictatorship. United States inozotanga kuita chidictator chakanyanya. Persecuting Christians. Icho totanga kupesecuta maKristu. Again, it was good. Zvakanaka hazvo. The United States becomes more and more dictatorial. United States yatanga kutonga nechimusimba. The persecuted are Seventh-day Adventists. Vanenge vachipesecuta masavadha ega ega. The whole world is wandering after the beast. Vamwe vese venyika vari kuteverera chikafu. So pretty much the whole world, everyone except God's people, Saka nyika yese kusara kwevanhu vaMwari vavo learn to love and approve of what this dictatorship is doing. vanonzwisisa kuti dictatorship inoita kufamba sei. Sunday law comes as a surprise. Sunday law yongozouya sesurprise. And the United States reigns supreme. USA yotanga kutonga manje. While country after country follows. Nyika dzese dzichitanga kutevera. Their example. And that is one way of viewing things that the Midnight Cry really challenged. Ndomumwe muono wakanyatsokuchinjwa neMidnight Cry. And I find it fascinating when we take the Millerite history as an example. Ndinoona zvichindishamisa kana tichitora nhoroondo yeMillerites semenzaniso. What happened back here Chakaitika chiko was mashure. bad. There was slavery. Zvakashata kwakuine zveutapwa. And what began Chakazotanga is best described as a culture war. chinonyanya kudescribwa zvichinzi hondo yeculture. Steve Bannon's fourth turning. Kutena kwechina kwaSteve Bannon. It's all built on this idea that there is a war between two roads culture has to take. Zvinovakwa papfungwa yekuti pane nzira mbiri dzinofanira kutorwa neculture. Society fragments. Zvidimbu zvesociety yedu. There's at least, I know there's more, but there's at least two divisions through society. Pane madivisions anokwana kuita maviri, ndoziva kuti kune akawanda musociety. Not between God's people and the enemy. Kuti pakati pevanhu vaMwari ne God's people are looking on at this culture war. vanhu vaMwari vakatarisawo culture war iyoyo. And which side is winning? Nderipo divi rinenge richihwina. Which side is winning in the culture war? Divi rinenge richihwina muculture war nderipi? This is a key part of how our understanding has changed. Apa ndo pakakosha pekuti muzwisisiro wedu wakachinja. It's the rise of abolitionists. Kusumuka kwema-abolitionists. The culture war is not going in the favor of the South. Culture war iyi haisi kuenda divi remaSouth. And it is their feeling of fear and loss Kunzwa kwavanenge vachiita kutya nekuzorasikirwa. their mentality of martyrdom Muono wavo wepfungwa yavo yemartyrdom that brings about 1850 in the first place. inounza gore riya ra1850 chekutanga.
Now remember, it's a history of failure. Rangarirai kuti nhoroondo inokundikana. But that failure doesn't really kick into effect till about here. Asi kukundikana ikoko kutozonyadzokuna kunana 1850. All through here was exactly how it was meant to be. Kumwe kwese uko zvaienda mumatsiko azvaifana kuenda nazvo. It's the good side, it's the abolitionists who were winning the culture war. Idivi racho rakanaka avo ma-abolitionists vanenge vachihwina culture war iyoyo. If they hadn't have been winning, this law would never have been asked for. Iye vakanga vasiri kuhwina, mutemo iwoyo waisazombokumbirwa. When we understand Millerite history, it destroys this model. Patinonyatsonzwisisa manje nhoroondo yemamillerites, zvinobva zvaputsa model yepamusoro iyoyo. It's not fit for purpose anymore. Haichatokwani zvachose. It's not all good prior to 1989. Hazvina kunaka tisati tasvika kuna 1989. There isn't this simple idea of a dictatorship. Hakungorina idea yakapfava yekuti kuchangokuine dictator. It's not so simple. Hazvina kungopfava zvakadaro. There's two sides in that fight. Pane mativi maviri mukurwisanisana ikoko. For all his problems, there's a Clinton as much as there's a George Bush. Pamatambudziko epapapo pana Clinton uye pana George Bush. God's people get pulled into this culture war. Vanhu vaMwari vanozokakatirwa muculture war iya. But even in 1888, the Jews were suffering more than at Seventh-day Adventists. Asi kunyange tikadzokera ku1888 maJews vaitosafa zvakanyanya kupfuura maSavada. Imagine a Sunday law in the United States today. Ngatimbofungai mutemo wesvondo kuAmerica muzuva ranhasi. For the Jewish population in New York City. KumaJew vari kuNew York City. We're in the midst of a culture war. Vatangarire kuti ihondo yeculture. So when Adventism has that wrong idea, Saka apo chiSavada chiine muono iwoyoyo usiriwo. and up rises Obama. Obama obva asumuka. Regardless of what he does, they have to see him as part of the problem. Zvisinei nekuti anoita chii, maSavada anofanira kutomuona semumwe Not just because of any biases, but because of their prophetic model. Kwete nekuda kwemabhayasi avainayo, asi nekuda kwemodel yavo yechiporofita yavainayo. Gay marriage. Nhau yemagay marriage. They have to see it as part of the problem. Vaitofanira kuiona sekunge idambudziko. Because they don't see the culture war Nekuti havasi kuona hondo yeculture as prophetic. Sekunge iri prophetic. They don't see that the good side wins victories. Havasi kuona kuti divi rakanaka rinohwina mavhictory. When we understood this last year, Kutakazozvinzwisisa izvi gore rapfuura, one of the things that it took down chimwe chakadhiritswa was our expectation that Trump had to be the last president. kwaiva kutarisira kwataiva nako kuti Trump aifanira kunge ari president wekupedzisira. Because the power that he has Nekuti simba raainaro is the fear of replacement. Kutya kureplacewa. If you listen to those streams of information, Ukateerera mastream nzizi mbiri dzeinformation dziya, the fear they are stoking in their base kutya kwavari kuunganidza mubhesi ravo is that they are losing the culture war. Ndekwekuti vari kutya kuti vari kuruza paculture war iyoyo. However much they misrepresent that, there is an element of truth. Nyangwe zvazvo vachizvimisrepresenta pane kauchokwadi mazviri.
We talked at the last camp meeting how society has been steadily moving to accept gay marriage. Takataura kukemeeting yapfuura kuti society iri kugamuchira zvishoma nezvishoma michato yemagay. The exact same way that abolitionism was steadily increasing in the United States. Nzira yakafanana nayo yekuti maabolitionists vaisumuka zviri state. When articles are shared on the media broadcast, patinoposta maarticles pamedia broadcast, there are so many articles that could be easily shared. Ane maarticles akawandisa atinogona kungoshare zvinhu. But the articles that are shared are not so much viewed in the moral way that I think people expect. Asi maarticles andinoshare inini haanyanyi kuonekwa nemuono uri moral sezvanoona vanhu vachiexpect. When I want to share an article, Ini pandinoda kushare article, I'm looking at it prophetically. inde ndakaritarisa nemuono wechiporofita. Now, there are some articles Pane mamwe maarticles that are just about educating us on sexism, anongotidzidzisa nezvesexism, pushing that farther along the track. zvichizvipushira munzira yedu iyoyo. One comment I'll throw out. Imwe comment yandicharasika kunze. Don't misunderstand me. Musatadza kundinzwisisa. I shared an article that I'm assuming everyone has read. Ndakashare article yandiri kufunga kuti vanhu vese vakaverenga. On how devastatingly the medical industry is impacted by gender bias. Nekuti medical industry yakaimpactwa zvakanyanya sei nenyaya yegender bias. It shows in great detail how extensive that bias is. Inoratidza nemadetails akanyanya kuti bias yakanyanya zvakadii. Through medicine. Nemuono wemedicine. This is all looking at the body. Zvese izvi vachitarisa muviri. Now, I think most people in the movement Ndofunga kuti vanhu vakawanda mumovement ino know that we accept and have even told people that they can speak to a psychologist. vanoziva uye vakazvigamuchira kuti takatomboudza vanhu kuti vanogona kutaura nepsychologist. But I want to make the point. Asi ndoda kutaura point. How impacted do you think psychology is by gender bias? Unofunga kuti psychology yakapiwa zvakadini gender bias? You've seen how extensively doctors are. Unoona kuti madoctors vakanyanya kurohwa zvakadii. The entire medical system. Medical system, yes. What happens when one of that fields targets your brain? Chii chinoitika kana imwe field yacho ichinanga pfungwa dzako? And I'll speak from observation and experience. Ndichitaura hangu ndakaona kwandakaita uye neexperience yandakamboita. Sexism is pervasive through psychology. Sexism yakanyanya kutekeshera mufield repsychology. I don't think 1 in 20 gets equality on gender. Andifungi kuti umwe pavanhu 20 anonzwisisa zveequality. I don't think 1 in 20 gets equality on gender. Andifungi kuti umwe pavanhu 20 anonzwisisa equality yegender. All you have to do is look at the issues with how a woman's body is viewed. Chaunofanira kungoita kutarisa maissues ekuti muviri wemadzimai unotariswa sei.
And consider that those same people are now touching your mind. Wobva wafunga kuti vanhu ivavo ndo vaakutobata nezvepfungwa dzako. So this isn't to discourage people from getting mental help. Saka hakusi kudiscouraja vanhu kuti vabatsirwe nezvinobata pfungwa. It is not shameful. Aiwa, hazvinyadzisi. But don't go to a psychologist Asi musaenda kupsychologist to form excuses for your sexism. kuti mutsvage maexcuse esexism yamuinayo. And couple after couple in this movement has gone to marriage counselors. Makapo akawanda movement ino vakaenda kuma-counselors, marriage counselors. And I've heard horror story after horror story. Ndakanzwa nyaya dzaityisa dzakawanda. As the woman is ignored. Kuti mukadzi uyu anobva aignorewa. Abuse ends up subtly justified. Abuse inobva yajustifiwa zvayo zviri sato. And they separate anyway. Ubva vangozosiyana zvakadaro. If you're going to find a psychologist, kana uchizowana iwewe psychologist, do it with your eyes open. Enda wakavhura maziso ako. I'm not changing what I've taught before. Handisi kuchinja zvandakadzidzisa kudhara. I've talked about how pervasive sexism is. Ndakataura kuti sexism iri pervasive musociety yatinogara. I've spoken about two streams of information. Ndakataura zvinhu mbiri dzeinformation. But the caution we take. Asi caution yatinotora. Double checking sources. Tichidouble checka masource edu. Looking into the background of an author. Tichitarisa background yemunyori wedu. It's never been blindness. Hatitauri zvekuvharika kwemaziso. That's a separate point. Ipoint yanga iri separate. Our view of the end of the world has changed. Muono wedu wenyika wachinja. It changed before we moved to Millerite history. Wakachinja tisati tadzokera kunhoroondo yemamillerites. But Millerite history really nailed that into place for us. Asi nhoroondo yemamillerites yakabva yanyatsozoti dyo. And why I wish people would study it. Sei ndichida kuti vanhu vaidzidze. Kind of like COVID-19, it isn't so you can make a grand prediction. Sezvakaita nyaya yeCovid-19 yaya hazvisi kuti tiite prediction kwete. It's because even though it's a history of failure. Nyaya yekuti kunyange zvazvo iri nhoroondo yefailure. It can do so much to help us reform our worldview. Inogona kutibatsira zvakanyanya chaizvo kuti tigadzire patsva muono wedu watinoita nyika. So the persecuting force is the underdog in a culture war. Saka ma-forces anopersecute vari muzasi muculture war. When articles are shared, it's done in a very thought-through fashion. Patinoshare maarticle paya tinenge tanyatsokuzvifunga nekuzvidzamisa pfungwa. Much more thought through than people realize. Hatinoita dzamisa pfungwa zvakanyanya kupfuura zvazvinoonekwa nevanhu. Because at specific times we want people to see different things through the eyes of prophecy. Nekuti panguva dziri specific tichida kuti vanhu vaone zvinhu zvakasiyana-siyana mune muono weprophecy. We can all draw the omega history of modern Babylon. Tese tinogona kudrowa omega history yeBabylon yanhasi. So when Francis says everyone needs to get vaccinated, Apo Francis anoti munhu wese anofanira kuvaccinatwa. You know where to pin that. Unoziva kuti wozviisa papi. You know where to place it and what to think of it. Unoziva kwekuzviisa
kugadzika chaipo nekuti kufunga chii pamusoro pazvo. It's not all dates, numbers. Haazi madates ese kana manhamba ese. Predictions. Kana mapredictions ese. That's not where the power of this message lies. Harisi rino simba remeseji inoi kwete. January 6. 6 January. It's no important date to me. Harisi zuva rakanyanyokosha kwandiri. But pin it to that culture war. Asi ukazoripina manje paculture war iyayo. And just because you might not see anything in the number, ende uye unogona kusaona chekuita panhamba yacho. These are significant and prophetic events. Maevents are significant uye ane chekuita nechiporofita. We need to see everything through the eyes of prophecy. Kuona zvose nemuono wechiporofita. I have a worry people are struggling with that. Ndine kushushikana kuti vanhu vanenge vari kutambura naizvozvo. And that can be seen as we approach Panium. Ende zvinogona kuonekwa apo tiri kunanavira Panium. With people's expectations of the fall of Russia. Nekutarisira kwakaita vanhu kuti Russia ichawa. I'm not changing what I said. I've actually said this before. Handisi kuchinja zvandakambotaura, ndakatombozvitaura kare. Russia will not crumble, Putin will not leave. Russia haisi kuzoputsika, Putin haana kwaari kuenda. We need to see the subtlety in present events. Tinofana kuona kunyangira kunoita maevents ari kuitika izvezvi. This isn't World War II. Haisiri World War II kwete. This is post the atomic bomb. Tatopfuura atomic bomb. And much more is done globally in a subtle fashion. Zvakawanda zvinoitika pasitenderere zvichinika kunyangira mukati. We could say diplomatically. Tinogona kutaura kuti hazviri diplomatic. It's become a fine game of chess. Yakuita sekunge game iya yechess. I'm terrible at chess. Haina handigoni zvangu chess. But we can see the pieces move. Tinoona tumapisi tuya tuchifambiswa. And I still hear people saying today Ndirikuramba ndinzwa vanhu vachitaura about how they're waiting because Russia will fall at any moment. kuti havakamirira chaizvo nekuti Russia iri kudonha. First point, Russia begins to fall. Chekutanga Russia inotanga kudonha. And then fully completes that at the Sunday law. Ende inozonyatsa kuwa chaizvo paSunday law. Second point, Chechipiri, in the time period we live in now, nguva yatikurarama izvezvi, this isn't even 1989. haisitombori 1989. The World Wide Web was only invented then. World Wide Web yakanga ichangogadzirwa kapaya. The way global politics operates now Muoperatori unoita politics dziri global idzi is different even to then. wasiyana izvezvi tichitarisa nekudhara papa. And what do you think it looks like? Ende tinofunga kuti zvinoratidzika sei. We're given parables because things are not easy to see. Takapuwa maparables nekuti zvinhu hazvisi nyore kuti zvongooneka izvi. So we can trace the steady prophetic events. Kuti tikugona kutrace prophetic events iwayo. There's a number of reasons I think people mistake what's happening externally. Pane mareasons akati andinofunga kuti vanhu vanomisteka zvinhu zviri kuitika kunze. If our mindset has not been changed from an 1888 Laodicean mindset, Kana pfungwa yedu isina kuchinjwa kubva kune pfungwa ya1888 yechirodhokia iya. a conspiratorial mindset, Pfungwa yedu iya yechiconspiracy iya.
we'll struggle to make that change. Hatichatatarika kuzvichinja mupfungwa medu imomo. And the way that mindset was to change Muchinjiro waifana kuita pfungwa iyoyo through following presentations, waiva kutevedza matsiko emapresentation, the media broadcast, uchiverenga iwe zvepamedia broadcast, not just random external news like all the world was doing, kwete news dzakangosiyana-siyana dzaingoverengwa nenyika yese pasitenderere, kwete, but through prophetic eyes. asi takatarisa neziso rechiporofita. Second reason, Mhaka yechipiri, in not doing that, they've been accessing summaries of the message. Mukusaita izvozvo izvo vanhu vaibva vawana masamari manje emeseji inoyo. Our enemies do the same thing, Muvengi unoita zvakafanana naizvozvo just to keep track of us. kuti vangoona kuti tiri papi, tiri nechepapi. And their mindset isn't changing. Pfungwa dzavo hadzisi kuchinja, kwete. Yours won't through a summary either. Yako haichinji nekuda kwesamari, kwete. By the time you realize, Paunozozviona, one day you'll wake up and realize you can't see it. nomusi unozomuka uona kuti ndichagoni kuzviona ini. And I know that's happened in Zimbabwe, Ndinoziva kuti izvi zvakaitika kunyika yeZimbabwe, which is one reason I think so many people can't see it. inova ndiyo mhaka vanhu vazhinji havachazvioni, kwete. Third issue, Nyaya yechitatu, if you do not make gender the focus of the issue, kana ukasaita iwewe nhau dzegender focus yemaissues ako, the focus of the message, focus yemessage ini, you will trip time after time after time. unoramba uchidonha nguva nenguva, uchidonha nguva nenguva. If you keep just seeing everything through the idea of a wicked United States, Ukajamba kuona zvinhu zvese nemuono wekuti United States yakashata, ndiyo yega yakashata. because remember, I disagree with this now too. Ngatirangarire kuti handichawirirani neizvo zvokuti country after country. Country after country does not become sexist after the Sunday law. Nyika hadzizotangika kuva sexist kana tapfuura mutemo weshongo ayo. Now you can see 2014 Unoona iwo gore ra2014 and you see a form of this after the Sunday law. woona fomu yeizvozvo tapfuura Sunday law. But the United States didn't put Bolsonaro in Brazil. The United States haina kuisa Bolsonaro kuBrazil, kwete. A large enough portion of Brazil already wanted him. Portion yekuBrazil yakati kurei yaitomuda kudhara. So while we will continue to look prophetically at the United States and its sins, Apo tinoramba tichitarisa nechiporofita tichiona United States nezvivi zvayo. if you're in the movement and you're not in the United States, Kana uri movement usiri kuUnited States, and you're considering the sexism around you, usingaconsider sexism yakakutenderedza, the message as it impacts you, message ichikubata iwewe, the United States is not the bad guy. nyika yeUnited States haisiriyo nyika yakashata iyo. It's a global message. Iyi message iri pasitenderere. It's not at fault. Haisiriyo iri pakashata. For the failures in your country, your ministry. Haisiriyo United States yemafailures ari munyika yako. And when we look at other countries Patinozotarisawo dzimwe nyika through the eyes of gender, nemaziso egender, we touch Afghanistan, tinobata isu Afghanistan, not ignoring the United States sins. Tisingaignore hedu zvitema zveUnited States. It's not at fault. Haisiriyo ine dambudziko ayo.
Because sexism was a pervasive part of their culture before the United States ever arrived. Nekuti sexism yakanga yakatekeshera chaizvo muculture yavo United States isati yatombosvikako. And separately to the Taliban. Uye yanga yakatosiyana neTaliban. Sexism yaitongovako. Which means I shared that article. Zvoreva izvo kuti ndakashare article iroro. Which we've all read. Ratakaverenga tese. About gender rights in Afghanistan. Gender rights in Afghanistan. When the Taliban was not in power. Taliban yakanga isati yapinda pamasimba. When we look through the eyes of gender rights. But patinotarisa nemuono wema-rights agenda. I frankly see too many excuses. Tinonyatsokuona ma-excuse akawandisa ino. So, to summarize. Takusummarize zvedu. The message has a nuance it never had before. Message ine nuance yaisina kumbobva yakaita. But parable teaching helps us unlock the external events. Asi dzidziso yemaparable inotibetsera kukinura maevents ari kunze aya. All across the world. Pasitenderere. Not just in the United States, but globally. America chete asi pasitenderere. There is a culture war. Nhoroondo yechiculture. It's prophetic. Zviri prophetic. It's the losses of the conservatives. Akuruza kuma-conservative. That give them their power. Zvinovapa simba ravo iroro. Switzerland just allowed gay marriage. Switzerland yakabva mukutendedza michato yemagay. If you look at that through non-prophetic eyes, ukazvitarisa wakabvisa maziso ako echiporofita, you'll say that's nice, how lovely. Zvakanaka, vakagona. If you look at that through prophetic eyes, asi ukazviona nemaziso echiporofita, you'll say that's nice. unoti zvakanaka chaizvo izvi. But what happened the year after the United States allowed gay marriage? Asi chii chakaitika gore rinotevera America yatendedza michato yemagay? Because 1 in 3 Swiss voters voted no. Nekuti pavanhu vatatu vaivhota kuSwitzerland, 1 wavo akati hakwete. They've had the clearest sign that they're losing a culture war they feel very passionate about. Vakanga vachizviona zvakajeka kuti tiri kuruza culture war yatinoda chaizvo chaizvo. And so through prophetic eyes, saka tikapfeka maglazi edu echiprofita, you won't just have pleasant thoughts. haungobva wafara kuti vagona veSwitzerland ava. You should be afraid for Switzerland now. Unofanira kuva nekuityira zvikuru kwazvo. In 2015, gore ra2015, a liberal American thought it had turned a corner. Mu-American aiva liberal aifunga kuti zvazvaita. Obama was president, Clinton would be next. Obama anga ari president, Clinton aizopinda zvachitevera. Love and freedom have won. Rudo nefreedom. That's not prophetic eyes. Asiriwo maziso echiprofita iwayo. I fear that's why we're seeing these memes shared. Ndinotya kuti ndiwo mhaka tiri kuona zvimamimi aya achishewa zvakanyanya. The point of yesterday. Point yanezuro. Do we see prophetically? Tinoda kuona here neziso rechiprofita. Where is spiritual discernment gone?
Ko discernment iri spiritual yakaenda kupi? We have gender as the test. Tine test yedu iri gender. In a global dispensation. A dispensation riri pasitenderere. Where nowhere is untouched. Apo pasina chinosiyiwa. It's slavery, but it's global. Nyaya dzeunhapwa asi dzakatekeshera pasitenderere. There's not a pocket in the world just about where it doesn't exist. Hapana kana humwe imwe mupasitenderere yausingazvioni izvi mazviri. The old reasons that this movement has had for not speaking about China. Mareasons ekare ataiva nawo ekuti hatitauri nezveChina semovement. The main one is that China has never been part of Christendom. Hombe yacho yaiva yekuti China haisi uye hainambobvira yakava imwe yeKristu. So we've been stuck in this position as a movement. Saka takabva tangonamira paposition iyoyi semovement. Where we don't pay attention to China because we see it as not prophetic. Apa hatichatombotarisi nezveChina nekuti tinoti havasi prophetic, havasina Kristu. And then when people do touch it, apo vanhu pavanozoibata manje, the thought is we should support China. Pfungwa ndeyekuti hatofanira kusapota China isu. Because the United States is racist. Nekuti America iri racist, kainosarira. All of that is mistaken. Izvozvo zvose ma-mistakes iwayo. Christendom was an 1888 message. A message Christendom yakanga iri message 1888. Today it's not just Christendom. Nhasi uno haisisiri Christendom chete. The subject is gender, not racism. Nyaya yacho ndeye gender, kwete rusarura ganda. And if we look at China, Tikatarisa China, we should be able to see it not through the United States sins, unofana kuzviona kwete nechitema cheUnited States, but recognize it has its own. Asi tozvigamuchira kuti China ine chitema chayowo yega. We've always known that China was part of the prophetic message. Taizviziva kubva kare kuti China iri part yemessage yechiporofita. I would suggest subconsciously, even those from prior dispensation. Ndosagesta kuti mupfungwa medu imomo kunyange zviri kubva kuma-dispensation apfuura. The reason that we've known that Maka takazviziva izvi is that in 2009, Time magazine put out a book. Ndekuti muna 2009 Time magazine yakaburitsa bhuku. The book was called Bhuku racho raitaurwa richinzi 1989, a year that defined today's world. 1989, gore rakatsanangura nyika yanhasi. And we constantly revisit that book. Tinoramba tichidzokera kubhuku iroro. We did last camp meeting. Takazvita meeting yapfuura. We addressed the page A Triumph for Love in Denmark. Taka-addressa page yainzi A Triumph for Love muDenmark. Civil unions allowed for LGBT people. Kubatanidzwa kurisivo kwakabvumidzwa vanhu vari LGBT. We've long spoken about the Berlin War and the World Wide Web. Takataura nezveBerlin Wall kwenguva refu neWorld Wide Web. But in that book is Tiananmen Square. Asi mubhuku imomo munowanikwa Tiananmen Square.
So we've always known it was part of 1989. Saka taizviziva kuti yaiva pati 1989. It was a significant turning point in world history. Yaiva nguva yaiva significant turning point munhoroondo ino. Therefore, Tiananmen Square and therefore China are part of the prophetic message. Naizvozvo Tiananmen Square, naizvozvo China ipati ye-prophetic message. Now, all I wanted to do at this camp meeting Chandaida kungoita pa-camp meeting ino with half an hour left half an hour yapfuura because the rest was the introduction. Nokuti zvimwe zvese zvaiva introduction. I could say the justification Tichataura hangu kuti justification yacho of why China matters prophetically. To say China yakakosha pachiporofita. I did that in the first presentation. Ndazviita mupresentation yekutanga. And then since then, I've been trying to address growing problems in the movement. Kubva ipapo ndandauda kuadresa matambudziko atiri kuwana movement ino. That I connected to 1850 style Laodiceanism. Andabatanidza Laodicea ya1850. So going back to our point, China. Saka tichidzokera kunyaya yedu China. I wanted to make that point and then lay out some history. Ndaida kutaura point iyoyo ndobva ndawaridza nhoroondo. Much like we explained the rise of radical Sunni Islam. Sezvatakaita tichitsanangura kusumuka kweradical Sunni yeIslam iye. And what makes China so fascinating Ende chinoita kuti China inge iri fascinating zvakadaro is how it's wound around the subject of Russia. ndiye kuti yakaputirwa panyaya yeRussia And human rights. uye nyaya dzema-human rights. It's not Christendom, Haisi Christendom, but the issue isn't Sunday. nyaya yacho haisi yesvondo ayo. So we're not going to have time to go through all the points that I wanted to. Saka hatisi kuzowana mukana wekuti tifambe pamapoints ese andachida kutaura nezvavo. So I'm just going to start it and we'll finish it at the next camp meeting. Saka ndichangoitanga zvangu tozoipedzisa pake meeting mutenda. To give a little history, Kuti tipe kahistory. we'll go back to 1949, Tinodzokera kuna 1949. then 1979 and trace this line. Pana 1979 tozotanga kuronda line. And there are 3 thoughts that I want to look through that relate to China. Pane pfungwa nhatu dzandoda kuti titarise nezvadzo dzine maererano neChina. We won't be doing any of them as comprehensively as we could. Hatisi kuzonyanya kupinda madziri sezvataigona kuita. The reason being time. Nyaya yedu itime yatidyai. And even when I do understand it, I really don't like talking about the economy. Nyange pandichazonzwisisa handidi hangu kunyanya kutaura nezveeconomy. Maybe for other people it's interesting, for me it's dry. Pamwe kune vamwe vanhu zvinonakidza asi kwandiri zvakaoma. So we'll just make the statements we need to make. Sachangotaura mastatements atinofanira kunge tichitaura. But we will briefly touch on the economy, Asi tichangoti batei zvishoma panhau dzeeconomy. Russia, Russia and human rights, nema-human rights. all in relation to China. Zviine maererano nechekuita neChina. The point is not to make some type of prediction. Pfungwa haisi yekuti tiite prediction kwete. I hope you can see it's better than that. Ndoimba kuti tinogona kuzviona kuti hazvi zvitori nani kupfuura izvozvo. I think it's better to understand the past and the present
Ndofunga kuti zvakakosha kuti tinzwisise past nepresent than to understand the future. pane kuti tinzwisise zviri kumberi. What good does it do to understand the future if we don't understand the present? Chii chakanaka kuti tinzwisise zviri kumberi tisinganzwisisi zviri kuitika And izvozvi. we're incapable of understanding the present if we don't understand the past. Hatigoni kunzwisisa zviri kuitika izvizvi kana tisina kunzwisisa zvakaitika kumashure. Through the Cold War, Russia and China were mortal enemies. Kubudikidza muCold War, Russia neChina vaiva ma-enemies. They were not friends through a common ideology. Vakanga vasiri shamwari kubudikidza neideology. There was friendship at the very beginning. Kwakanga paine ushamwari kubva pekutanga. We should all know Mao Zedong. Tese tinofanira kuziva Mao Zedong. Through the Chinese Revolution. Tinomuziva kuChinese Revolution. It's known as Mao Zedong's Revolution. Inozivikanwa seRevolution yaMao Zedong. That turned China into what it is today. Yakachinja China kuti ive zvairi muzuva ranhasi. His revolution was financed by Moscow by Stalin. Revolution yake yakapuwa mari neMoscow, Russia. So Stalin originally funded Mao Zedong's revolution. Stalin ndiye kwekutanga akapa mari kurevolution yaMao Zedong. That partnership survived into the early 1950s. Ushamwari uhwu hwakararama kusvikira kuma-1950 nekutanga. And then it completely collapsed. Pawazodhirika. There was too much competition. Apapa nekukwikidzana kwakanyanya. There was conflict and even a short war over territory. Papa nemakakatano uye nekahondo kadiki vachirwira. And they disagreed on a number of things. Vaisabvumirana pane zvinhu zvakati wandei. Including Russia's response to the Cuban Missile Crisis. Tichisanganisira Russia ku-Cuban Missile Crisis. Cuban Missile. Ku-Missile Crisis yeku-Cuba. Cuba? Missile Crisis yeku-Cuba yanyorwa iyo. So without wanting to necessarily go into specifics, they were close, broke apart. Tisinganyanyedi kupinda mazviri. Vakanga vari pedyo nepedyo ndobva vazopatsana ukama. Enemies for most of the Cold War. Vakazova ma-enemy kwe-Cold War yese. We'll start our story properly from 1979. Tozonyatsokutanga manje nyaya yedu zvakanaka-naka na-1979. Two significant events acted as a turning point. Maevents maviri akakosha akaita se-turning point. One, Ekutanga, the United States recognized China. America yakatanga kuonawo China. The People's Republic of China. People Republic of China. Prior to 1979, the United States had never recognized that government. Satasvika mugore ra-1979, United States yakanga isingarecognize government iyoyo. In one of the most dramatic announcements of the Cold War, Pane chiziviso chavakaita vapfuura Cold War. January 1st of 1979, So 1 January 1979, the United States formally recognized the Communist People's Republic of China. United States yakabva yatanga kuonawo zviri formal People Republic yeChina. Second, Chechipiri, they began economic reform.
vakabva vatanga mareform ane chekuita neeconomy. This was the beginning of what would transform the Chinese economy. Ndo aiva mavambo ezvaizochinja manje ikonomi yeChina iya. From 1979 to 2018, kubva pana 1979 tichizonobata 2018, on average, paaverage China's economy has doubled every 8 years. ikonomi yeChina yaivirikidza ruviri pamakore 8 ega ega. And that all began with the beginning of financial reform in 1979. Izvi zvakatanga nemavambo efinancial reform iya yatataura 1979. 1989, we know what's happening in the Soviet Union. tinoziva kuti chii changa chichiitika muSoviet Union. Gorbachev's glasnost. Gorbachev, glasnost. The policy or practice of a more open and consultative government. Policy kana kupractice kwegovernment iri open. With wider dissemination of information. Nekuenda kweinformation kwakati tekesherei. So we have Mao Zedong's revolution. Saka tatanga tine revolution yeMao Zedong. I don't have my sister's chart with me. Handina chart yasister yangu pandiri pano. A lot of people died as he built his model of China. Vanhu vakawanda vakafa apo aivaka model yake yeChina. 40 million people died as Mao Zedong forced China into his mold. Vanhu 40 million vakafa apo Mao Zedong aida kuumba vanhu veChina mumold yake yanga inayo. That's more than Stalin killed. Vakawanda kupfuura vakaurayiwa naStalin. Double what Stalin killed. Vakatopetwa ruviri kupfuura vakaurayiwa naStalin. Not so successful. There's a lot of poverty. Zvanyanya kubudirira because paine urombo hwakawanda. 79, the United States recognizes that government. 1979, America yobva yatangawo kuona hurumende iyoyo. They cut their ties with Taiwan. Vakabva vacheka ukama neTaiwan. And China begins economic reform. China yobva yatanga manje kureforma ikonomi yayo. Shortly thereafter in the Soviet Union, muchinguva chipfupi kuSoviet Union, Gorbachev is opening up the country. Gorbachev ari kuzarura masuo enyika yake. And within China, people have a hope China vanhu vane tarisiro that it will happen there as well. Yekuti kwavo masuo achazaruka. I know I'm not going to pronounce them right. Zvozoti handisi kuzogona kupronounsa zvakanaka. Hu Yabang. He was a high-ranking official in China. Akanga aine chinzvimbo chapamusoro kuChina. And he was the head, the general secretary from 1982 to 1987. Ndiye aiva mukuru, a general secretary kubva mugore ra1982 kusvika muna 1987. 1982 to 1987. Kubva mugore ra1982 kusvika muna 1987. And he was a reformer. Uye aichinja zvinhu manje. He wanted to see China opened up. Aida kuona China yakavhurika chaizvo. He wanted to see the government more transparent. Aida kuona hurumende iri transparent zviri nani. Now, like Gorbachev, he was not trying to turn it into a democracy. Gorbachev haaida kuiiti ichinje kuita democracy kwete. But he did want a more open representative government.
asi aida kuti hurumende yake inge iri yakavhurika zvakanyanyawo ichirepresentawo zviri nani and everything that came with that. nezvimwe zvese zvaizouyawo naizvozvo. And on the 15th of April 1989, musi wa15 April 1989 he died. akabva azofawo. And he was a hero for many of the people. Akanga ari gamba guru kwazvo kuvanhu vakawanda. Now, when someone dies who's a hero in China, panofa gamba China, you would go to the monument to the people's heroes. munoenda kumonument kana kuheroes eka yevanhu iya to commemorate them. kuti munofunga nezvavo So people flooded to the monument of the people's heroes on the 15th of April. Saka musi wa15 April vanhu vakaenda chaizvo kumonument yemaheroes iya. And that monument is in the center of Tiananmen Square. Monument iyi iri pakati peTiananmen Square. Started small. Yakatanga iri idiki. But a week later, on the day of his funeral, asi kwapera vhiki musi wekufa kwake 100,000 students marched to that square. Students 100,000 vakamacha pasquare iyoyo. This began the Tiananmen Square protests. Izvi ndo zvakazotanga maprotests aya ekuTiananmen. And some of them were cheering for Gorbachev. Vamwe vaidaidzira vachiti Gorbachev. Because they wanted that glasnost for China. Nekuti vaida glasnost iya kuti iyo China. And he had been their hope. Uya bang. So on the 15th of May, musi wa15 May, Gorbachev visits China. Gorbachev anobva avhakacha kuChina. We'll discuss the significance of that. Tichataura kuti zvakakosha sei. But for now, I'm just tying it with that protest. Asi kwaizvino izvi ndiri kungozvibatanidza neprotest yatareva. They protested for about 7 weeks around the People's Monument. Vakaprotesta kwemavhiki 7 pamonument yevanhu iyoyo. And the government had to make a choice. Hurumende yaizofanira kuita manje sarudzo. The students were crying out for them to celebrate his legacy. Students vaichemera kuti celebrate legacy yake. And institute his reforms. Institute reforms ake akatanga. On June 4, the government declared martial law. Musi waJune 4, hurumende yakabva yati taakuisa martial law. Sent in soldiers with assault rifles. Vakaisa masoja nepfuti. And tanks. Nematenka aya. The official death toll is 241. Kufa kwakaitika kwakanga kuri vanhu 241. Vanhu 241. But everyone knows that's not true. Other estimates range from 800 to 10,000. Vamwe estimate vairenja kubva kune 800 kusvika ku10,000 chaiyo. And they made their decision of how China would operate. Vakabva vaita sarudzo yavo kuti China ichaoperata sei. For many years, any information on him would be hard to find in China. Makore mazhinji, information yaiuya inonetsa kuwana China. They purged everything and everyone who had been part of that hope. Vakabvisa vanhu vese nezvinhu zvese zvakanga zviine hope iyoyo. But something else happened in 1989. Asi kune chimwe zvakare chakaitika muna 1989. The first
formal meeting between a leader of the Soviet Union meeting yekutanga yemutungamiriri wekuSoviet Union and the leader of China nemutungamiriri wekuChina in 30 years. Kwemakore 30. Described by the LA Times in 1989. Yakataurwa neve-LA Times muna 1989. Soviet President Mikhail Gorbachev arrives in Beijing. President wekuSoviet Mikhail Gorbachev anosvika kuBeijing For the first Sino-Soviet summit in 30 years. Achisvikira Sino-Soviet yekutanga kuBeijing. Quote 9 for the translators. Ending the long and bitter conflict between the two great communist powers and realigning international relations around the world. Achigumisa conflict yaiva pakati pevaviri ava ma-communist powers nekurealigna ma-international relations avo pasitenderere. It was described by both sides Zvakatsanangurwa nemativi ese maviri as marking the beginning of normalization of relations. Sechaitara kutanga kwema-relations ari kunormalizwa. A natural restoration of their relationship. Kuvandudzwa patsva kweukama hwavo. The time we're not going any further. Nekuda kwenguva hatichanyanyi kuenda kumberi hedu. We'll pick it up at the next CAT meeting. Tichaisimudzira CAT meeting But my point is the following. Asi nyaya yangu ndeinotevera. We can't understand Russia correctly Hatigoni kunzwisisa Russia zvakanaka without tying in China tisina kurukirira China and their relationship with China neukama hwavo neChina and how that operates on the global stage. Uye kuti zvinonyatsokufamba sei kana pa-global stage. We have the right to look at China Tine mvumo wekutarisa China because we're in a new dispensation. Nekuti mudispensation ritsva. The prophetic narrative is not restricted to Christendom. Nyaya yechiporofita haisina kurestrictwa paChristendom chete. That should make us see not only these external events correctly, Zvakuita kuti tione ma-external events aya zvakanaka, but the issues and tests in our own countries, uye nyaya nematests munyika dzedu our own cultures, nemacultures edu atinobva, and how they measure up against the expectations of the kingdom of God. Uye zvine chiro chipi nezvinotarisirwa nekingdom yaMwari. We're in a time period when we should look with prophetic eyes. Tave munguva iyo tinofana kutarisa neziso rechiporofita. Educated eyes. Maziso akadzidziswa. At external events. Tichitarisa ma-events ekunze. And the internal message. Uye message yemukati. Through parables. Burikidza nemaparables. Parable methodology. Kudzidzisa kwemaparable. If we don't do that, tikasadaro, we don't operate in the way God has trained us over 32 years. Tinenge tisingaiti semudzidzisiro watakaitwa naMwari makore 32 apfuura. We'll go to work and we'll do more harm than good. Tinoenda kubasa tobva taita more harm than zvakanaka.
It's a summary of my points at this camp meeting. Ndiyo summary yemapoints angu ecamp meeting ino. I want to expand on some of these thoughts at the next. Ndoda kuti tizoexpanda kumathoughts aya pacamp meeting inotevera. If you kneel with me, we'll close in prayer. Ukapfugama neni tichanamata. Dear Lord, Mwari, thank you for your goodness. tokutendai nekunaka kwenyu. We see that we were once that sheep. Tinoona kuti tisu taimbova hwaiya. And you came to us with this message. Mukauya kwatiri nemeseji iyoyi. A warning. Yaiva warning. May we pay heed to it now. Tibetserei right when our training is meant to go into practice. Apo kutraina kwedu kwaifanira kunge kwakunoitwa practice. May we not do as the Millerites did and lose our way. Ngatisaita sezvakaita vaMillerites vakazorasa nzira yavo. Through a self-centered Laodiceanism. NeLaodicean yanga ine chindini mukati. We'll look out at a world at war. Tichitarisa nyika iri pakurwisana. Please help us see as you see. Tipedzerei tione sekuona kwamunoita. May we see everything as you see it. Tipedzerei tione zvese sekuona kwamunoita imi. Grant us the spiritual discernment. Tipeiwo discernment iri spiritual. To see external events through prophetic eyes. Kuti tione maevents ekunze nemaziso echiporofita. And sin as you see it. Uye chitema sekuona kwamunochiita. And the true force of the will. Uye true force yewill. To live accordingly. Kuti tirarame sezvamunoda. We pray this in the name of Jesus. Tonamata izvi muzita raJesu. Amen. Amen. Thank you, everyone. Nakutendai mese.